zuva ratanga takamirira razosvika guys. Yellow guys, vakomana vatopfeka zvese zvakarongeka. Boss G vanga varipo vachiratidza kuti aiwa zvese zvokufamba zvakanaka. Bamukuru ndivo vachange vakabata phone yelive, bamunini ndivo vachange vachipukuta mukomana vachifamba naye. Guys, vanasekuru kani, vanasekuru they are on point. Masutu ayo isutu world ichiko handina kuzombonyatsobata, but Kiki mamuona here guys, akapfekawo zvakanaka. Aiwa angori mafaro chete. Chanyanya kufadza ndechekuti vana vakateerera, vakomana vese vari murumu iyi. Aiwa vakomana vadiki vatsva vanotemwa dzinobuda ropa, vakasanganawo naLevels nezuro vakagadzirisa nyaya dzavo dzeudj masong selection nezvese zvakadaro. Aiwa mufaro bedzi pari zvino. Gilbert Kwanzibodo muchazomuona last. Tiri kungotiwo vari kuita joy makeup, please do something. Mwana auye ka ari mboma imikan zvakaoma. So takangomirira guys, tichange tingokusvitsaiwo zvatinenge tawana, asi most of the stuff will be on their platform. Nyati Zimbabwe Gilbert. What a beautiful way to conclude this year. 2024 was a year. Results are Nyati guys. With God, nothing is impossible. Anything can change in a minute. God's time is the best. Congratulations guys. Maita zvakanaka. Tiri kuuya kungoti dambudziko ripo nderakuti takuona vanhu vakapfeka ka black and yellow ne white guys. Isusu tine zvimwe zviblue zvatanga tangoti maybe ndo iri kuitika, but regai tibotsvaka dress chero orange zvayo iri pedo ipapo. Aiwa tinenge tiri cool.